Maswera sei manheru kumativi manyika. Maswera sei mativi manyika manheru. Sanibonani ninjani Dumela matserano abudhi kunzvimbo dzakasiyana siyana chiti ngatisangane pazuva ranhasi zvakare ndichiti tauya nefeedback anyway. Sezvamuri kungoziva Apostle vanga vaenda kwaMurehwa kunosiya zvinhu zvakaunganidzwa pano zvatakaunganidza pano semadiaries kwaMurehwa kuna Tapiwa handitika kuvabereki vaTapiwa anyway. Handisi kuda kuti nditore nguva yenyu yakareba ndiri pano and handisi kuda kuti nditaure hangu zvinhu zvakawanda handisi makona adzidapira pawo. Handisi kuda kuti nditaure zvinhu zvakawanda handitika asi Apostle vedu vaenda kunosiya zvinhu ndaya nefeedback kwaMurehwa zvinhu zvasvika handitika I don't know whether to say this or not. I don't know guys, I don't know whether to say this. Cannot indorega. God to give me a sign. Should I say, should I not? Should I say, should I not? Should I say, should I not? Mwari ndoita say, ndoita say. You know pakutetaura. Azi matotanga pakutaura guys, you have to be very careful. Uyu muromo uyu wakaipa uyu. Muromo uyu wakaipa nokupinza muna taisireva muromo. Wakaipa. I don't know whether to say this or not. Ndorega Mwari, give me a sign. Should I say? Tudiko. Sina kuinditauri. Zvondi backfire. Miromo yedu inotipinza pana taisireva apa sometimes miromo. Unenge usina munhu inochida kuoneregwa navanhu kana wopinda pataiti wawega. Unenge wawega. Hapana chinoitika pasi pezuva chisingabudi pachinaka. Musi wachinozonge chozobvondoka chokubvondokera uri wani vaya vaikuchiya apo vachikuchirira maoko kana vaikusira malavhu nemalikes vanenge vasipo. Miromo yedu itofanirwa kugara tichiikontrola. Apa ndikufunga kuti ndotaura yanzi nzoda kuti azitarembera mwoyo. Hazvisekesi guys, hazvisekesi. Hanzi zvimwe siyai true cheri right. Zvimwe siyai chokwadi regai ndidai so regai ndidai kasi they wanted it from Tilda. Ndi Rice nyika dzino ari kudarowo. Rice, I wish you knew na Tilda we had a conversation Mascati. But even iye ndofunga maona zvaitika vanga vari ku live kwa Tilda Mascati. Maona ndofunga kana kuseni maona zvaitika. Maona zvaitika. Kana manga muri kwenda ndisiko ndanga ndisiko ku live. But antafonerana Mascati andifonera we spoke. Ndofunga vanga vari koma zviona kuti kune vanga vachifunga kuya pa line. Havana kuya pa line. Ndofunga mazviona. Andi kwanzi mkuwa vione guaiwa. Ini guwa kana zvimakuwa anditomboiti zvimakuwa. Makuwa akaipa makuwa ufamba chinzima ibesa zvinangomira mushi. But vanga variko anzi udefend no ina ntombodi kudefendwa nevanhu vangu ndoda kudefendwa naMwari. Kana chanenda kaita chakaipa chobuda pachena chakanaka Mwari vanondidefend. But tataura naningikiri anzi leave that conversation Mary. Yeah, I think I should leave it because inogona kuisa vanhu vakati wandei pataiti. Inogona kuisa vanhu vakati wandei pataiti zvikuru sei vari kuzimba. Anditika inogona kuisa vanhu vakadi hanzi uchipa zvimwe zvinhu zvokuti zvinogona kuisa vanhu pataiti. Right, regai tiunze Apostle wauye pano. Regai tiunze Apostle wauye pano. Regai tiunze Apostle wauye pano. Because zvimwe zvinhu zvinogona kuzoisa vamwe vanhu pataiti achizonakidzi guys. Atidi zvinhu zvokuti toda majuse kunakidza vanhu. And then at the end vamwe vanhu vopedzera pinda pataiti panguva yakaoma nekuda kwekuti hanzi tazviona kwakuchidza kuna network. Kwakuchidza kuna network yanga iriko pane zvanga zvichitoitika. Network issues dzei kwakusina network issues imi chingodziva ipapo kuti hakuna network issues dzanga dziripo pane zvanga zvichiitika.
pane zvanga zvichiitika. Andika ina ndisipo, I was not there. Ndandisipo. Anditika anti ina ndipiswi hangu but zvinogona kupisa umwe vanhu vanenge vari kupi ku ground. Let me protect abi yangu chete. Anditika ndisiyane nazvo ndifonera apostle wauye nenyaya vatizoti vafamba sei. I think that would be wise. I think that would be wise. Tisiyane nezvimwe zvinhu. Nenyaya. Apostle Masquera say. Hello. Apostle Masquera say. Masquera tinokugamuchirai apostle ndimi matanga matibatira basa mafamba mukatiendera kwaMurehwa kwatanga takakumbirai semadhiaries kuti tisvikireyo kwaMurehwa munotisvitsirawo tunhu twedu kwaMurehwa muchitiudzawo kuti zvakamira sei tigoita semazuva ese kuti gogo vakwanise kuuya vatipewo feedback semazuva sezvo varivo spokesperson zvinove zvisina kuzokwanisa kuitika kuti gogo vazopa feedback. Antika, can you please tell us kuti mafamba sei kwemi kubva muroad menyu kusvika masvika mafamba sei mafamba zvakanaka here? Atafamba zvakanaka chaizvo. All right. Paparare kuenda kwaMurehwa. Atinamboita dambudziko. All right. Takatsafona sataenda chiudza gogo bila kuti makafona muchitaura kugobhila kuti muri kuya. No, it's okay. Kuti muri kuya vakati it's okay, all right, ndobva zvaita sei It's okay. Network yavo. Network. Tasvika patengo. Tasvika vasipo. Wanga vachinzi vane kwavanga vaendawo. But wanga vasiyawo vaisa munhu panzvimbo anga achigagamuchira magroceries aya. Tazosvika tikaona pana tete. Saka tete wanga vatara handa anga ndasiya ndaudzwa nagogo Biola kuti muri kuya. Saka wakagamuchira zvinhu. Wakapa kutenda chaizvo. Takazokwanisa kuona wabere baba tapiwa. Baba imwana nyakufa. Baba nyakufa. Takangoita muna. Baba mwana nyakufa. Takangoita muna mato. Tukaka live but kwanga network yofuthi network handisi ndenyu yekwa ndeyangu ikuita ichitiza. Hello, regai ndivadrope, regai ndikudrope, regai ndidrope ndivafonere futi, regai ndidrope ndivafonere zvakare because network yavo iri kuita ichitiza. Regai tivafonera network yavo kuita ichitiza. I think kune problem yenetwork. Right. Right, network yenyu ndaona kuti yanga ichitiza saka ndatirega ndikateni kokudzosai futi. Alright, yeah. Ndakandiri kuti tizoona baba nevamwe vese kamwe paripoti yangu namataona avo tikavasimbisawo tichita izvi. Kune vanonzi ndazongotora video ndasina kunge ndaenda nevanhu vanotora mavideos ndichiitira kuti maybe tichaita live but kwakaita dambudziko I think kune dambudziko renetwork hakuna magetsi answer for the past 3 days. Saka network yavo is very bad. Hakuna network iri panzvimbo tinomboenda pasina. So because tatadza kuzita live, go there and record a small video yekungoti vachitenda vachigamuchira zvinhu zvamakavapa. Saka I think in brief zvazvaika. Okay. Saka maenda mukawana gogo vasipo mukawana pakasainwa vatete mukatora vatete mukataura navo network
Hello? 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 Okay. Hey, network yacho iri kunetsawo nhasi. Saka mukaenda mukawana vatete mukatora vatete mukaenda kunetwork. Network. Hello, Apostle. Ya, network iri kuita kushungurudza. Kana kukunzwa, regaitoni. Ya, kuri kuna here ko? Vatodona. Mina ndinoti ndokwanisa ndine data here ndite zvekuita. Handisi kuziva kuti chii chikuitika nefoni yavo. Handisi kuziva. Handisi kuziva kuti. All right. Network yavo iri kunetsa. Raisi vari kuZimbabwe havasi kunoku, vari kuZimbabwe direct handina airtime yacho. Direct direct airtime inga ndikuvadza. Hello. Yes, Sis Mary. Kuri kuna here ko? Aiwa, it's network eZimbabwe. KuZimbabwe hakunetsi network eSouth Africa. Oh dedu. Saka ndatira kuisa data remufoni. Saka ndikaitono tine data remufoni. Alright. Tana babata diwa. Network. Okay. Tapiwa. Vanhasvika sevanhasvika pavari tutokunganyara nekungosimbisana navo ndakwanisa kutaura. Alright, mataura navo. Right, saka vanga vari kuti network yangu. Vari kuti network yangu. Vari kuti network yangu. Vari kuti Zimbabwe kunetsi network. Muri kunzwa? Muri kundinzwa here? Mukujamba. Ya, kuri kunzi zvikunenge zvikunzi network yangu ndo iri kunetsa. Yangu inini. Network iri kunetsa guys. Network is a problem. Yeah. Hello. Makundinzwa? Mati tizimene. All right. Ndandichitizvo makwasa utana babata piwa here. Yeah, tataura navo. All right. Hanzi bheriyo iriko rini zvinhu zviri kufamba sei? Havasati vane zuva rebherial because results eDNA haasati awepo, saka havasati vane zuva rebherial. Vachiti as soon as they have results or as soon as musoro wavanikwa, they are ready to
to do burial, but now chakangomisa burial. Ndezvozvo zviri kungotaurwawo zvekuti mapavane results DNA. That's what he told us. But if we got kadaita vana vaziva kana vavanika, they will do burial day. But now chakamisa inyaya iyoyo. Okay. Saka ndo zvega zvavakwanisa kuti vakudzei here baba vemufi kana kuti pane zvimwe wavo zvavataura wavo. Izvozvo ndozvavatiudza. Okay. Izvozvo ndozvavatiudza. Ndinoziva kuti handinoona kuti inyaya iri sensitive kai. Anenge vanewo mari reservations avo. Ininiwo reservations angu ati zvine munhu wese zvavataura ndizvo. Okay. All right. Apostle network yenyu kunetsa regaiti kudropei yedu. Regaiti kudropei. Regaiti vadropei network yecho kunetsa, right? Saka vatora mavideos avo after musere mekunge vatadza kudi vasvika vakazowana gogobhiyula vasipo sokuronga kwanga wakaita nagogobhiyula kuti vanosvika gogobhiyula varipo vazowana gogobhiyula vasipo vanga vaenda somewhere, saka vakazowana paina tete, saka tete ndo vazosira at least vamajatora mavideos and vamanijatora ona baba vani vatapiwa. Guys, mondiregererawo antika please mondiregererawo. I think imwe information ka munogona kusoinzwa kana kuti life ichinge yakuitwa naatete Tilda andika. I think most of the information munogona kuzodi kuzonzwa ikoko anditi maona because ndakutry kuprotecta uchi vanenge vari kuZimbabwe. Apostle vari kuvakumbira kuti vadzokere ikoko kunoita service anditika probably nemuswe vatichi Saturday kana kuti Sunday, Monday or Wednesday, I don't know. Saka let's try and protect vanhu vari kupi variko kumusha. Asi chingoripo ndechekuti feedback anoda ngokupa imwe hangu iyoyo yekuti zvinhu zvanogona ngotaura ndezvekuti bankuru vazochinja statement, bankuru vakazochinja statement, bankuru vakuramba nyaya yekuti vakauraya havasirivo vakacheka vakatumira mukomana yekuti acheke mwana, bankuru vatove nemalawyers avo mapowerful lawyers ari behind akuvamiririra panyaya ishi handichimaona. So ndo zvandogona zvinhu zvingori trivia ndo zvandogona kuti ndingotaura handimaona izvozvi zvakangorereka kudai nekuti zvakare the so called ng'anga handitika yaka information isati yabuda zvayo kunze, but this so called ng'anga yakabatwa handimaona. Ng'anga iyi yakabatwa irimo mukati, ng'anga yakabatwa irimo yakavharirwa. Asi ndo information iyandoza isiri sensitive yekuti isiri kuti nokuti izvo zvipate kuti live ino ikudai. So guys, believe me guys, kana mchida kana musingadi kundibelieve, it's up to you. Yakatotariswa live iyoyi ine vanhu vakatotarisa izvozvi as we are speaking handitika. Ine vanhu vemitemo, ine vanhu vakuru vakatotarisa this live yatiri kutoita iyoyi because zita rediaries rabuda zvakare hanti munoona. Saka ndati let's try and protect vanhu veduwo hanti munoona. So whether you I know kuti munoda makuwa, munoda nyaya ina handina kuya nenyaya yemakuwa pano kana kuda chingotaurawo zvinhu zviri kuitika zvakaitika hanti munoona. Asi munofanirwa kunzwisisa kuti kune zvimwe zvinhu zvekuti handikwanise kuti ndichitaura pano because kana Tete Tilda is a journalist, a professional journalist. Vane makore vari muindustry. Kana vatadza kupai ivo chiimagine inini zvangu meli asina kana certificate kejournalism kana certificate kegrade 7 kuti ndizogona kupai. Handinoti panenge pakati womei hanimaona panenge pakaoma. Asi chanoda ngoti ndikudze ndechekudai bankuru nyaya yadi yachinja, bankuru nyaya yavakuramba zvese nyaya iyi semabvumira vanga vakamboita vakuramba vatove nemalawyers ari kuvamiririra vakutoti ndakanga ndangobvumawo simply because ndakanga ndarohwa handitika. So isatizivi tichazongodiwa fuchi baba vemwana kutaura kwavaita neimwe information ingori light anogona ngotaura baba vemwana kutaura kwavangoitawo zvavo naapostol sekundudza kwaita apostol vangu vachingoti iwe zvinhu zhinji zvejudgment sezvi vachasiyira kuna Mwari
vanosira havo kuna Mwari. Dei mwana wangu wanikwa hake musoro panobuda maresults anytime eDNA vagona havo kuchengeta mwana wavo chete varongochema nokuti dei musoro wanga wawanikwa handitika panobuda maresults vagona kuchengeta mwana wavo havo. Zvimwe zvese zvichaitika vari kungosira maoko aMwari. Havasi kuziva kuti vangazviita sei. Munhu ari kurwadziwawo kuti vangaita sei, havasi kuziva. Handiti vaona. So ndo information andangoti ndidi ndingokupai. Kana pane zvimwe zvinenge zvazongodiwo zvazenge zvazongobuda. No, Gogo Bhula is not involved. She's not involved, guys. Atidi kumanya kutanisha sare munhu kana kufungira. But vanhu vanenge vakato zvonetsa, maybe vanhu vanenge vakatoudzwawo, vakainstructwawo not to what to share kuma platform kana andizivi. I don't know, but let's just wait and see. Antika muchaona kwa anti muri kufollowa kwese kwa Tilda nekuno anditika muchazongoona vanhu vanenge vakapiwa instruction maybe anditi maona. So ingomirirai muone kuti mangwana anditika Tilda pavano kana vachiuya neupdate anditika pavanoya neupdate nokuti dzimwe nguva vanenge vachida kutaura but maoko vanenge akadi akasungwa asi vachida kupawo feedback kuvanhu veZimbabwe vari kubatsira. Anomaona maoko avo obva adi osungwa mbira dzakondo handiti mazviona. Saka ngatimbomirai takadaro. Asi chandinoziva hakuna chinoitika pasi pezuva chisingabudi, hakuna chinooperata pasi pezuva chisingabudi handiti mazviona. Hapana chinhu chinoitika chisingadi. Zvinogona kutora makore, zvinogona kutora makore asi zvinozodi zvinozongobuda. Handimaona zvinogona kutora time asi zvinozongobuda. Zvandogara ndichiraziva kuti zvatinoita izvi zvikai zvichazongobuda. Tingaita zvatinoita mukuvanda mukudi one day boom zvinozongobuda. Handiti maona zvinozongobuda. Saka ndo zvandinoda kuti ndingodiwo ndingotaura. Handiti mazviona ndingotaurawo ndingokupaiwo feedback. Iyo pandatotaura ipapa ndatotaura zvakawanda ndagumirawo pano guys. Tina ana apostle vari kuZimbabwe anditika vachadzokera kwenda unodi kunoisa service kumusha ikoko anditika regai vainde kunoita service yavo mune zvakanaka kuGogo Bhula kana vachazodzokawo vachipa feedback iwo kana kwati Tilda ewa panenge pakadiwo panenge pakangonaka tinenge takangoteerera. Asi nyaya hombe iripo ndeyekudai bankuru ina ndinotoda kuti munyatsoziva bankuru avadove nelawyer riri strong rakatovamirira riri powerful ridozikamwa powerful and very strong muZimbabwe rakavamirira mufunge zvokuti hameno pavanodzokera kukoti regai tingomira tione kuti chichaitika. Handimaona regai tione kuti chichaitika ende zvakare vachinja mastatement. Izvo zvezvo handichiri kuzvitaura izvo because chagara chichangobuda pachena. Handimaona pane zvinhu zvinongoitika vachinja mastatement. Powerful lawyer, very powerful somebody adi amira navo akuchivadefenda all of a sudden and vakatobviswa even pavanga vari pamurehwa paya vakaiswa kumarondera police station. Iyo haisi secret iyo handiti maona takutongozvitaurawo ndokwavakaisiwa havo handiti maona. Saka ndo panangogumira asi taingotiwo dei zvazvagona musoro hawo wawanikwa zvawo kuti ati maresults anouya anytime. Paanouya baba imwana vakungochema nekuti dei musoro wemwana wangu wanga wawanikwa ndachengeta hangu mwana wangu arara in peace. Because izvi zvacho zvazviri kuita zviri kungoita zvinhu zvisinganzwisisiki matauriro ababa vemufi ava. Zvinhu zvacho zviri kungoita matauriro asinganzwisisiki. Dei pangowanikwawo musoro wemwana hazvo zvejudgment kana zvechii aiwa vari kunda kuzvisirawo kunani kuna Mwari. Vakungotaura kuti ndakuzvisirawo kune musiki nokuti handina zvandingaita semunhu wenyama. Handiti maona. Saka ndo chiwo feedback yanandangoti ndidi ndikupei handitika chandongoziva vedu kune vanonamata vaya vedu handizivi kuti let's just keep on praying handitika tingoramba tichinamata kuitira kuti nyaya iyi kai justice ivepo vedu way parege kuita zvinhu twistwa ameno zvinozongoita kuti tizonzwa kuti next week baba vaya musa 26 panoenda kukoti kwai vapuwa bhairi vakufamba panze kana kuti nyaya iyi yato pashayikwa mwana apa mwana ashayiki vabereki vashayikirwa nemwana wavo mai nababa vari kucheva mwana wavo. It's not easy guys, it's not easy. Chinoreplacwa imota, chinoreplacwa imombe, chinoreplacwa midziyo but mwana zvinonetsa. Waungamboita chero vakazoti vanozvara mumwe handitika ko zvakangooma guys, zvakangooma kuti mwana anenge angoenda muintro wakadai. So ndongoti pano hangu ndo pandagumira kune vanokwanisa kana Tete Tilda I think Tete Tilda is in the life. Tete Tilda varipo pano pa live because ndavasendera message kuti chiuya because angu anditi kana wakuenda pa live
wozondidedza. Saka ndavaudza kuti chiuyai palive. I think she's there in the comment section. Vanogona kusakomenda zvavo, but she's there, she's watching. Andikati Tilda varipo vanenge vachiona havo, varipo kuprotectawo anti vedu iko kuZimbabwe varikuita basa rakanaka chaizvo kuZimbabwe ikoko nekuprotectawo vamwe madhaids atinobata nawo kuZimbabwe ikoko nokuti namwe haina kuguma apa ndichika tatizivira mangwani kuti rakamira papi. Anti maona. So ngatingoitai zvinhu zvinodii ndofunga mandinzwisisawo ipapo. Vanoda kujaja muchandijaja no problem. But zvimwe zvinhu ngatinzwisisei kuti mungangoda riri juice mukazodii, but panozoitika zvimwe zvinhu tinenge tiri kunyika dzakasiyana siyana tiri safe takavanda ikoko zvinenge zvozokanganisira vaya vari paground hachizonakidzi manje. Teta kungoisa maangry face, takungopopota but hazvishande. Munozviziva ivi. Munoziva example ngakupa example yani. Example ya Hopewell anditika hapo Hopewell chimwono uyu takamira naye akangotaura nyaya yekuti violence ngati andetoita protest musi wakati vanhu vakaenda kuprotest, but munoona kuti munhu akanga ave wani ave muscles. Vanhu vakasvika pakunyarara kuti hashtag for nikiri dhuku for Hopewell, hashtag Hopewell must be released. Vanhu vanga munhu achingori wani achingoyuwira ari wani. Saka munofanira kuzviziva kuti zvinhu zvinoitika. Ani maona anga ave wani manje. Timu rose rakanga riri behind iye achitanga kuti ngatite zvakati vasi vanga vatokangama vanga vato vekudzimba dzavo vachivata pakanaka iye achivata pafloor akurwara akunyimwa chikafu zvakawanda zvaingozi zvaitika mheno utano hwake chaihwa kutokanganisika arimo muyamya. Anti maona vanhu vese vaiva vari behind vachiti sure todai tozodai vanga varipi papasina chekuita tinongotaura tinenge chigona ngotaura but action tinenge sikasakwanisa kuti tiite. Saka kwanhasi ndinoti tagumira ipo pano rega itimirire Tete Tilda vagozoya tione kuti ivo sekutira vatamboita I don't know kuti vachazoya neangle ipi, but rega itimbomira tione kuti vanogona kuzopinda varipo zvavo mucomment section. I know kuti vachauya neangle ipi yacho. Rega itimbomira tidini tione pamwe kuda semunhu anoshanda kunational kuStar FM plus kune maresources akatiwande pamwe pane zvinogona kuzoitika kuti semunhu agara chingoripota nyaya dzakadai dzimwe dzitori far much more worse than this. Pamwe vanogona kuzoitawo kana kutsvaka mapepa kana kuti anything yekuti handizivi, I don't know, handizivi, musazondikota wrong. Ndine vanhu vane system yekundikota zviri wrong, musazondikota I don't know, handizivi. Tongomirira toona handitika kuti zvinofamba sei. But for now ininika I can't say a lot to protect timu rose riri kubata nyaya ranga riri kufambawo nemwana riri kubatawo nemwana uyu. Kana vazondifonera ndikapedza pano vachiti chidai ngatikotadi kudai, then I can come back and say what and tell you kuti guys this is zvinhu zvataronga handika tiite, but tichimekawo sure kuti naivo vari safe kwavanenge vari vanhu vese ava vari kuZimbabwe. Antimazviona. So guys, ndo short feedback yandanga ndangoya nayo hangu guys. Handitika ndo yandanga ndangoya nayo iyoyo. Handinangu handisi kuda kuti nditaure zvakati wandei. Mundiregerera guys nekuseta my life handisi kunzwa zviripo. Saka ndiri kumbo doctor akanditi rest ndikamwa pills ndovata 7 hours. Ndakarara 7 hours ndamwa pills kwa doctor guys. Ndakakudza kuti gumbo rangu it's not doing me any good. Gumbo rangu rasingaiti zvakanaka. Saka ndiri kumbo ndakaenda kwa doctor akandipa mapirisi. Saka mchiona iko zvinozvi pandodai ndotozopepuka dzakuma 6-7 ndakutoita kumutswa ndakatoita flat. Saka mundiregererawo doctor anobva atonyora kuti to rest. Andimaona. Saka ndichiona ndakaresta chadzoka zvedu full time. Izvi zvimashotla izvo ndine njingo yanechi neupdate nchingokupa iyo. Andimaona chete. Zvima-update zvane nchingokupa iwo zvangu. Asi otherwise doctor akatoinstructa kuti ndimboti hazve rest. Andimaona gumbo iri radai kuti rindinetsa asi I know kuti no weapon fashioned against me shall prosper. And I know kuti every demonic spirit, everything that has been done by the devil mukati megumbo iri handitika it has been neutralized. Handiti hazvina simba pamusoro pangu. Inini I've got powers. Ndine masimba ekutsika pamusoro penyoka nezvinyavada zvisingandirumi. Saka tongoti gumbo handitika riri kungodaro. Handiti so asi hapana chinodi chisingapfuuri chinopfuura. Handizivi kuti munganibvunza kuti chiwa gumbo racho rakaita sei. Handizivi. Rakangotanga handizii. Ndikangofunga kuti kujimu maybe Vaida
zvakangotanga pandakangotanga ndakangobva kujimu ndangofunga kuti maybe kujimu pane pandakanganisa kutsika or something or ameno zvaitika ndakatoshaya kuti chichaitika anoona but ndakangoti handiona pandakatozoona kuti haizvi kogumbori how farm kutoshatofamba kutatodai ndipandakatozoona kuti aiwa this is something chiri serious handimaona so vanhu vakandiona ndichitamba kuget together papayaka kana makazvinotisa ndakapfeka hiriya ya 2 seconds ndikaibvisa ndikapfeka mapatapata makazviona ndandakatonwa mapiritsi acho rakagumbo rakatobatwa nechiveve kuti ndikwasangodiro kungotamba zve2 minutes zvokuti titambewo nevamwe tichingodaro but pakazopera piritsi bvunzai vandakafanira usiku chitaura kuti ndofa kani maiwe vanokuudzai kuti ndakabowa mapiritsi aya apera ndakabowa antimaona idzo 30 minutes dzanandamwa mamwe idzo dzichimirira kuti rifreeze futi ndakachema ndakagwadziwa mani ndakagwadziwa zvokuti handiwishiri chero vavengi vangu kuti vanzwe peni yakadaro handivawishiri vedu vegumbo rokukwatsa musajairire gumbo handimaona but guys morara zvakanaka moswera zvakanaka handitika kana paine anything hanzi we miss your lives yes my jokonia I know thank you very much Messi but tichauya kainimbopora kubora kuri boborai andimaona kai gumbo rangu rimbopora so guys thank you very much wara kuitira zvakanaka hanzi zimene makakandigwa katombo munoti katombo ngoriwo nguva ameno zvinenge zvichikuitikawo mumabhodzi anenge akurawoka anenge achipota ameno zvinenge zvichikuitikawo but ndoziva iwa I'm getting better nemapiritsi aya anoona I'm getting better nemapirisi funzai Lorraine anokuudzai kuti aifamba aita kundidhonza ndakutoza kufamba achiita kundidhonza mubvunzai Lorraine anokuudzai kuti aita kufamba akandidhonza achindidhonza chaiko zvaipa animaona nekumba irori but anyway hapana izvozvi ndandatoinvitwa kune imwe function yesunday iriko kune function irikuitwa nevamwe vanhu musunday inini nazuva tatainvitwa nditotsvaga madiaries ari kujoburg anokwana kuita 3 anokwanisa kuenda kunondirepresentawo ipapo one obvious pana Lorraine wacho achaenda ipapo vamwe 2 ameno ndichataura nevamwe 2 because ndevanhu epamusorosoro vangonodiwo vangonomira mindoda kuti iye kusaidi kwazuva kuri kuenda vanani vobatana nebaba vongoenda because handikwanisi kuti nditoendako azviiti andimaona ashigoni kuti ndiendeko andimaona so guys bye bye tosangana zvakare mutikami tinotevera regai tione kuti Tilda vari pano vachati kudii kana kuti vangwana pavanomuka panenge paine any new results here kana any new things zvinenge zviripo but for now panyaya iyi ndichazokuudzai kana vandipa go ahead vakandiudza zvokuti chichichi I'll come and tell you tomorrow because we don't need to be selfish sometimes zvandaitaura zvakuti zvinonakidza sei mukabatana you work together for a good cause zvinofadza zvinonakidza sei zvinonakidza than to be selfish kuti aiwa ini ndindoga kana kuti ini ndindoga ndofunga kuombera neinformation kana ndozodaindo nyaya dzakafanira idzadzi dzekuti unoda kupiwa mbiri iwe kana kuti chimbiri ndeyamwari you work together tine mapowerful you will become powerful we can defeat even zvinenge zvichida kuitika antimaona so ndenge ndichizokuudza ndataura navo after kana kuti vangwana kuseni kuti zviri kufamba sei vati kudini kana varivo vari kuuya neupdate yamangwana fair enough monzwa ikoko kana pane new information then muchaidi moinzwa ikoko anditika so guys ndokubatai mangwana thank you vese vari kuti get well soon thank you very much okay morara mushe munyasha dzamwari God bless you.